In a recent development within Zimbabwe's political landscape, Sengezo Tshabangu, the interim Secretary General of the Citizen Coalition for Change (CCC), has stirred controversy by challenging the credibility of Advocate Nelson Chamisa. Sada mina mashoko atagwa na Tshabangu aiwa achiachi accuser pana pa Nelson Chamisa pana udze bato re CCC roti vo subscribe boleka utina on the bell icon. Notanyira chiti Tshabangu, who many view as a proxy of the ruling party ZANU-PF, criticizes Chamisa's decision-making and overall approach to politics. Tshabangu stated, as long as we want change, we need not to play game with the voters. Let's take them seriously and make sure everything we do is based on informed decision. Ndo mashoko anayetoka na Sengezo Tshabangu achiti aiwa Nelson Chamisa arutamani mavotes nekuda kwokurizana kwakaita bato re-CCC kuti aiwa vanhu vakanga vakavhotera ma-legislators ake but iye ndobva azongosiya bato rake raitungamirira re-CCC. Ma-legislators anga avhotegwa ndobva azoresigna. Saka tikuona panapa Sengezo Tshabangu ari achikandira nyaya kuna Nelson Chamisa but ari iye akakonzeresa aiwa kuti Nelson Chamisa 1 aresign 2 kuti aiwa ma-legislators acho ariko leo ponche nokuresigna aiwa muparliament. Mashoko ari kuitwa panapa na Sengezo Tshabangu anova a proxy yeZANU-PF. aiwa Sengezo Tshabangu amene kuti zvaanotaura kuti anenge achimboshandisa chii kufunga nekuda kwokuti aiwa tikanyatsotarisa the deep yenyaya yacho noti zvanenge achitaura hazvimake sense kuda kungowetsera vanhu nguva. Chipotudzai mafungiro enyu pamusoro pemashoko ake apenya ngomene section medu. Musaona subscribe pakulike chinotina on the bell icon.